ndamira pamberi pedare ramabomudasa ndamira pamberi pedare ramabomudasa zvizvo ndezvechokwadi zvese zvakataura ndezvechokwadi ndikanyika chibatwa nemhosva ndikanyika chabatwa nemhosva mwari ari mubatsiri wangu mwari ari mubatsiri wangu ndinoti pamusoro mambo-mutasa pamusoro wedare ini zita rangu ndinonzi Andrew Matiringo ndinobva muguku raishe Makomba ndauyo nenhau yangu pano ndauyo pano nenhau yangu yatakaendesawo kudare raishe Makomba musi wa 14 October 2025 hatina kuwanawo tingati judgment tikazoadviswa kuti tiuyewo kunoku nekuti iye ishe Makomba akati haagoni kutonga nyaya yakambotongwa nomwe ishe asati avepo iyi kuti ave ishe. Nyaya yangu yakamira pakudai. Ini vabereki vangu wakauya munyika menyu 1981 tichibva munyika yaChief Saunyama kuNyamaropa. Tauya 1981 isusu wana takakurira tichigara kuHarare vamwe vachigara kuBulawayo. 1989 ndiro gore kana ndichirangarira ratisina kuuya kumusha, taiuya holiday yeEaster neholiday yeChristmas. 1989 ndo patisina kwanisa kuuya nekuti kichene pamba yanga yakarohwa nemenyu. 1991 takashayikirwa nababa ainzi Cosmas Matiringe. 92 kukashayika mbuya, 97 kukashayika baba, kukasara mai. Namu nyaya yedu inotanga munana 1999 pakawa nemoto wakabva kusite rekwaBhiriri ukakwidza ukauya kwedu ukapisa musha yedu nekuti unfortunately pamba sina munhu. Padaro 2001 thereabout takazowanawo iri tsamba pamba sati pava nemafoni kana kuti amai wakawana tsamba yekuti kumusha uku kwane munhu aita sei apinda pamusha. Ndipo mai wakabva Bulawayo wakauya wakafambirawo nyaya yacho ikazoenda kwa ishe Sanyamato akaitonga nyaya yacho. Aitonga mutongo wakabuda wakabvunza anga aripo kuti anga agara nguva yakareba sei, akataura makore akati ndine less than 3 years. Akazonzi no, atingakuti chibva wangosumuka nhasi uende waridzi wepamusha wati waripo, asi pawakagara ipapo ndipo paapa hauna munda hauna chimwe chinhu. Uchagara ipapo kusvikira wawanawo kuti uite sei ufambe. Amai mutongo watapa uyu ndewekuti iye kana asina munda hapana paachazoita sei paachazogara. Achaita sei achasumuka oendotsvaga chii pake pekugara. Iyewo fortunately kusaidi kwake anga ane nekunzwa kwangu nokuti inini time iyoyo ndani kuSouth Africa anga ane kufambidzanawo kwakanaka naSabhuku Makomba anga aripo panguva yacho. Ndipo pakava nekusatedzerwa kwejudgment. Tazodaro amai vanga vasara vakazoshayawo 2016. Ininiwo semwana mukomana ndakadzoka kubva kuSouth Africa. Pandachidzoka kuzoita sei kuzotarisa pamusha. Tisati tadzoka kuti tisimudzire pamusha, pakati nhau yakatongotaurika. Sabhuku anga aripo, Sabhuku Makomba akatoti ofa, akati sezvo kwakanganisika takukupai pamwe pekugara sezvo muri vakomana vairi, one ogarira padhuze nepamashops panonzi paDembarepa, umwe osara uku neava. Isusu tikati aiwa isusu hatingagoni kuti tipatsanuke. Kana ivo muchiona, kana imi muchiona kuti makaita mistake, chivaendesai kupi ikoko. Isusu mongotidzora tongogara sekugara kwatange sei kwatange takaita. Hapana kuwanakawo breakthrough
ndazofambawo kubva last year ndaitaura nasabhuku Mgwede ndichimupawo nyaya yangu. Tikazouyawo Easter muna April ndipo patakasvika tikaenda kuna Changamire tikasvika tikazvipawo kuti tiudze Changamire kuti aiwa tadzokawo ndisu vanonga Matiringa akati pakanaka. And then akazodedzawo sabhuku Mgwede akati sabhuku Mgwede chiuya kuno wakomana vanhu vaya wamaitichi havasisipo ndichikudzai kuti misha yevanhu musafambise vanhu vachadzoka adzoka. Ndipo patakazoudzawo Changamire kuti Changamire isusu tauya takudawo kudzoka pamusha tiri vakomana tafunga zvekuda sei zvokusimudzira pakasiyawo nababa. Nhamo yedu yatave nayo ndeyekuti tanga tichikumbirawo kuti wachisuduruke watipewo space yekuti tifambe, of which takapiwa date na July hawana kuuya pawatakadedzwa naishe Makomba hawana kuuya. Pavasina kuuya ndipo patakazoona isusu semhuri kuti tivasumudze kuti vauye kudare. Takuchitsvaga vakomana vatangise kugadzira way yeperimeter fence. Ndipo pavakazoita sei pavakazouya tikatumirwawo masamons naishe. Ndipo patakazouya tikasangana musi wa14 ishe akateererawo nyaya yedu sekuunzana kwatandakaita kudaro. Adaro ishe akazobvunza mawitness, of which ndandauya nemawitness angu wakataurawo judgment yakapiwa nani na ishe Sanyamando angari ishe Chidawanyika. Kwadaro ishe Makomba wakazobvunza kuti wanga waripo panguva yedare racho ndianani. Kwakaoneka kuti munhu wakafa wamwe takazowanawo patakazoita mhanza imwe chete yekuti pakawanika ainzi George Chidawanyika. George Chidawanyika akafonerwa naishe Makomba kuti anzwisisewo nyaya yacho kuti iri kufamba sei. George Chidawanyika akatsinidzira mutongo wakapiwa naishe Sanyamandwe ndofunga angari baba wake yepabwi. Akatotaura kuti no, munhu yakapiwa judgment yakamuti achigare panapa asi haana chainacho, haana munda, haana chii, achitsvaga kwekuenda. Ndiyo judgment yakaita sei yakapiwa. So ishe Makomba akabva ati inini kuti ndichakutongai pane munhu akatoitonga before inini, kuti inini nditonge zvakafanana nekuti akatipa muenzaniso wekuti zvakafanana kuti ndiri Major Street uya naye ndi Major Street. So inini handinga overrule imwe judgment yomwe Major Street. Zvandakuchigona kukuita ndokuchikunyorerai tsamba mese muri 2 mochikwidza moenda kwaMambo Mutasa kuti aindopedza nyaya iyi. Pamusha pedu mukatoenda nhasi hapana any meaningful thing chiripo. Miti yatokura, imba yawakawaka nekakitchen kawo according to the judgment yakapiwa naishe Chidawanyika watori nekaheji kawo kanotokava that small area yokutongoonesa kuti according to the judgment this is what was done. And up to today hapana any other meaningful development yekuti wakaita kana kuti miti yatokura iratowa sango pesa. So isusu takuya pamberi penyu Mambo ndepekuti takudawo kuti judgment yakapiwa naishe Chidawanyika ichitsidziwe isimbiswe, and then isusu totangisawo kuita sei kusimudzira musha wana baba namai. Tinotenda. Point yenyu yamutaura ndeyekuti judgment yakapiwa ndeyekuti yakati chimbogara yapo muchitsvaga kwekuenda. Wakapiwa time yakareba sei yekugara ipapo? Hawana kupiwa time frame. Chakataurwa haana kupiwa time frame yekuti 2 years kana kuti 1 year down the line muve mapo. Wakati ivo judgment yatamupa ndeyekuti haana munda, haana chimwe chinhu, any other form of
activity anogona kuita zvichamupa a faster way yekuti asimuke atsvage kumugopinda. No, ininika handisi kunzwisisa. You can't give a judgment yekuti uri kurota kana kuti kufunga kuti munhu ndozvaachaita ko asakaenda. Like right now we are in this situation because haana kuenda, because my ex-student ari kuenda but haana kuenda. A judgment yakaitwa rini? Kana akatongoka koitika ndinoda kumbira zvekuitire judgment. A copy judgment inandi handifungi kuti wanayo ndisingaziva, because pakabvunza Ishe Makomba paakatsvaga chida wanyika akazotaura naye achibvunza about the issue, akatomubvunza nezvejudgment. Ndisingazivi hangu kuti parecord keeping yavo yakamira sei. Andika ichi chandechida maitisa waste time. Even issue zvataurwa madiki mazvizvo. Saka just react to that. Mataurwa emunhu zanzi makanzi makapiwa judgment yekuti mutsvage kwenyu kwekuenda. Asi pamambopiwa kuti chimbogarai temporary. Ndizvo ere kwete. Kwete. Judgment yakati chii? Takaenda kwaishe chida wanyika vatadza kuzwanana. Ini hangu handina chindaitaura, ndanga ndiripo ndakamirira murume wangu wairo basa. Vakatadza kuzwanana naIshe Makomba. Ishe Makomba ari kuti ndakaisa munhu uyu nekuti iwo wakanga waenda, asi zvawati wadzoka uyu munhu handichamubvisi, ndaakukugurira ngekuti yadhi yakakurisa, ndinomugurira pake. Kubva vakutukana vakatonetsana vakataurana mazwi akakura. Kubva vati ini handitongwi ndiwe, ndinoenda kwachida wanyika. Kubva vaenda kwachida wanyika, ndakaenda ndakangomirira kuti murume wangu waishanda mubuda Timbazi achishandira kuChimanani. Saka ndasvika yakataurwa nyaya saizvozvo. Ishe chida wanyika wakabuda nemakurukota ake akati ngatibude panze. Kubva wabuda, kubva wadzoka, kubva wati taona kuti nyaya yaiti kuti tiitonge tiri pano, handei tinoona nzvimbo yacho. Takatungamidzana nemakurukota aIshe chida wanyika. Papana waizisa Mutinhima ndiwe ndichikunyatsouziva. Na kusaidire kwaIshe chida wanyika kwaIshe Makomba kwakune waizisa Matsenyengwa neumwe waizisa Mapfurira wakanga wachifamba naIshe. Takasvika ipapo Ishe chida wanyika haana kungotaure zvakawanda. Wakandobvunze kuti stendi iyi yakakura sei, wakateera nzira kwendoda kumabhazuva. Vataurwa zinogurira nakafana, zvikasviko uku, zvikazinokumira mukuru, zvikasviko zasi, zvikazinosvika murwizi. Ishe chida wanyika wakatora masteps anonga 10 or more kubva pemuri papapo Samuel kusvika kunoko. Kubva papa nekicheni yangu, kubva ati iwewe uchagara apo. Muganhu wendaisange uyu wanga akapesa kumadokero sezvizvi. Akati unodzika wakadai kusvika murwizi, uchikwira wakadai kusvika mugomo. Ndozvaakataura. Akati ndiyo zvandataura. Mainyagwaya avo vanga varipo vakaridza mhere pakaiswa judgment iyoyo. Ini handinoziva yangu mhere yangu iyi, ndakazongozwawo ngemashure, asi ndiyo judgment yakapuwa changamire wangu. Ndakagurirwa pangu padoko kundobva kukona kwenda ndakavaka kusvika padoko. Because issue iri apa at stake, issue yeownership, not boundary. Issue iri yekuti who owned the area, ngepani. Because munhu kana achiuya achikugurira ari kugura pani, ndepani paari kugura. Ndopane nyaya ipo papa, ari kugura pani. Ishe Makomba achitaura masvikiro etakaita izvi kunoti vanhu avo vanga vakasoenda. Handizivi hangu pakadini kana pakadini. Israeli zvandikutaura painonetsa regai tikubatsira. Mukaverenga Traditional Leaders Act, mukaverenga nyangwe Constitution, handisi inotaura zvinhu zvainotaura about ownership yeland
in communal and urban area. Inotaura kuti every person has a right to own land in the communal area and at the same time urban area. Yobva yadzika yobva yataura kuti munhu kana ari mucommunal area anokwanisa kuenda kwaanoenda for unknown reasons for 100 years or even more. Paanodzoka nzvimbo iyo ndeyake, kuti kana adzoka nzvimbo isaite yake kana iri communal, anonzi munhu kana akwenda anonyora inonzi surrender letter wopa sabhuku kuti sabhuku ini ndadini, ndatama, ndaenda. Kana munhu asati audza surrender letter yekuti ndatama kuti ndaenda, panhi ipapo ndepake. Ndozvinotaura chii? So inini am a bit worried kuti madzishe akasvika this decision. How and why? Because why is wrong to the bad? And some of us are angasatapo zvakaitika rini 2001 ndobva zvakaitika. ndopakauya madzisha achivhura Agreement yacho iyoyo yakaitwa futi 2001 yekuisa muganda. patika munogona pandokunetseka, munogona pandokusvupika ine purpose yekuisa mugano yanga iri yei kana mamuziva kuti munhu mamupa nguva yekuenda? Havana kundipa nguva yekuenda, wakati takugurira apa wakanyatsotaura kuti hazvichaiti kuti timusimudze ngekuti wanga wakawatogara, saka takugurira apa ndomagauriro ewakaita. Another question, kwemi kuti munge mumboripa pamamagobveni? Inini kuuya kwendakaita ndakaroorwa murume wangu echishanda uchimanimani asi ari wekuno, inini ndinobva uchimanimani asi murume wangu waibarwa kuno kwamusasa. Mwanga ari mukuru wekwasamheri, ari samawadzi asi akarerwa kwasamheri. Saka mukurumuka kubva kwaana sekuru akuenda kumusha kwake apedza kuchiroora ndokuchitsvagirwawo stendiyo kuti azokugara. Saka ini ndakatouya ndiri muroora, wakatouya uzi chiuya stendi yadini yawepo akakushedzai achiti muroora kuuya stendi yapo ndiani? ndiana mai nemurume wangu ndowakanga watsvaga nanabamukuru. Wana mai varipi? Mai vakurwara, bamukuru vakashea. Because ndikona varipo ndekuti wana mai kana vakakushedzai kuti stendi yapo ini kuti ndo wakatsvaga stendi, ende kana wakatsvaga stendi wakaitsvaga kunani? Because pawakatsvaga stendi hautsvagi stendi kune mumwe munhu besides sabhuku, because sabhuku ndiye anenge achiziva kuti pari vhakanda pandepadika. Wakaitsvaga kuna She Makomba wakanga aripo, wakauya nesu wakatotiendesa kuti ndauya nemhuri yangu, ndo wakatotisvitsa kuna She Makomba. Kwete sabhuku Mazuva acho waingoda kuti handisi yangu zvazvakanesa. She Makomba waripo mune here information iri nechamunoziva here ndiye? Ya, pamusoro chakana ndine maziviro andinoita nyaya iyi pastendi parutorwa nezvakwavo. Ndingati isusu takangokura paine mhuri yekwamatirini, then izvi zvakazoitika zvarutorwa zvemuma 2001 isusu tatava kumabasa. Takambozwa kuti pane mumwe munhu akanga ambopapuhwa panhu ipapo sekutaurwa kwazvamboitwa paipa manzo pachinzi pakamboitwa futi dare rakazomisa munhu. Pane munhu akanga amboenda ipapa atengeserwa, uyo achibva ona kuti pari kutaudza vaenda kudare, achibva asumuka
iwo ngawataure chokwadi. Mai wakawataurira but patito nemunhu akanga atombopaenda futi akatosiyawo akaumba yakasiyawo akakanzi ibvapo. Iwo vachibva vataura maybe handizivi. Vakabva vazochitauriranawo havo kana ndo mai wavari kutaura kuti ndo akazoti chiuya istand yapo. Of which iyoyoyo manje nyaya yacho manje ndopa yakanoita twist and turn. Uyu Ishesa Nyamandu wacho vari kutaurwa kuti ndakamubvunza inini kuti kuimimi apa pazvakamira sei. Akati ava takavataurira kuti ngavasumuke vaende. Ndikati chitipai kachi judgment yacho kuti makavati vasumuke vaende. Judgment yacho izvaizvaduka kana uchiti munhu sumuka uende uri kuti kana uchiti munhu sumuka uende indirectly you are saying hapasi pako enda pako ndizvo. But my worry now ndekuti awanzi sumukai muende they continue kuramba uri paipo chakawagarisa chii Vana matiringi vangu vasati vauya vangu vari mumabasa kuoko vangu vari avo. pamusoro ichangamiri mudare rese ini ndonzi Gumisai Mawadzi. Ndauya ndakamirira munhu wakashaika akasiya mudzimai. Ndaikumbira kuti timbotarisawo nyaya pahumbo hwataurwa nemumhangari. Ataura iye kuti madzisha akamutaurira kuti vakanga vakotakanganisa tochikupai pamwe, zvichireva kuti ivo mukukanganisa kwavo dai vakatipawo ofa iyoyo kuti apataka kuti nenyaya agare hapagarike takupai pamwe tingadai takatora tinoti hatisi kuda kuramba tiri panhu panotaudza. zvamukutaura chaizvo kwandiri ini thats the correct move kuti kana panhu pari kutaudza hapagariki. Saka isi taukumbira kuti madzisha akakanganisa acho achiti peri kuti mino adu akashaika patsaona yekuchimanimani akasiya vana vakomana 2. Iye zvino vakuroorawo vano mwana mukomana wekutanga vari kuti isi kudawo musha. You see problem iripo ndekuti chii? Problem iripo ndekuti madzisha akazviita esasi oda solution yezvinhu ndo challenge iripo kuti vanhu vakazviita havasipo. Izvo wasipo toita sei? Because uyu matiringire uda nyumba and he has got that right kunzvimbo ndeyake. Ndinoti zvemakomba vari zvinezvi vatsvagire kuzvidonga masabu kwavo vakuinde mustriti because kana iri dambudziko rekuti madzishe ndiwo akapindira akakanganisa nyaya ndiwo vanofana kugadzisa nyaya uyo akakanganisa. Because mukaerenga traditional leaders act section 26 inokutaurira it is the duty of the village head to receive and accept new applications for settlement in his area. Hapangotauri nyaya yedu, hapatauri nyaya yamambo, ini ndichitodawo land ndinototawo sabhuni nditsvagiro ka 50 by 50 pane muzukuru wangu wanetseka. Handiendi konongedza bai because according kumutemo handina that right. Handina that right. Nepamusoro changamiri chero dai dare rikatonga richiti ava varambe varipo handisi kuti pane kugarisana kuchaita kwakanaka nenyaya yemashoko mamwe akambopromisanwa mumashure umu. Saka isusu tikuti madzishe sekutaura kwemumhangari ado akakanganisa ngawatipe solution ndo nyaya yedu iri pano. Ndaiti ndosaka tati ishe makomba tibatsirei kuti vanhu vasaende mustreet. You may need time. You will be consulted and worry about it. Ngatiite pato solution Richard Mpunga. Zvamurutaura zvinamboshanda pachangamiri ende nini handitorino kuti dambudziko naro.
zviri kwandiriwo neiwo neidzo mhuri dzacho dziri mbiri ndofunga ivo varipo vese ndakatombotaura navo ndakaswerera chakabere ndotozama kuti ndibatanidze mhuri dzigarisane zvakanaka. Ndofunga mambonzwa kwayakatangira nyaya yacho kuti haisi yanhasi asi pane kudhonzerana. So ina ndokuvati nini ngatichigarai pasi sevanhu vemunharaunda handizvo tochionesana kuti tobatsirana sei. Ndakambovapa option yekuti iwo matiri ndo zvakaitika izvi zvakaitwa newakaenda haukwanisi here kuti muzwanane mongodini mongochivagurirawo vagarisane zvakanaka because nini kwandiri ndiripopa kuti mimugarisane zvakanaka. So ivo ndakavadhora saka tochidii imimi makasununguka here kuti musumuke akati satikwanisi kusumuka uye akati handisi kuda nelendi yangu. So iye akuuya ida izvizvo zvawakataura neni kuti no taakukumbira wedi isusu kuti tisumuke mutitsvagiro pamwe pekuti tiende tinotsvaga kazvimwe pamwe panoita toona kuti vanogutsikana napo here ende pavari kurwira pacho chaipo changamira mukanosvika mukapaona pane zvimwewo zvekuti tinenge tiringodini kutambisa nguva yemuchangamira. Pane matombo 16 ka pane bucket rave ndepangu saka usapa shore bodi zvatopadei iwo urikuona matombo ina ndikuona matombo kana ndikuona nyika kana kuti pauri kuona matombo iwo ndikutoona ndaita mari nemunhu ari kuda kuuya kuona matombo iwapo. Saka tikuti isusu nyaya pakashatira pekutanga handiti pajudgment yenyu yakapiwa ndiyo yakagara yakashata because dai maiziva kuti wana hapasi pavo mudai makangovataura kuti hapasi penyu zvakaikudi mubva matodini zekuzoti izvi chigarai apa garai apa garai apa da kupa example tine lenipamhira apo mwana patine goma kubva apo kusvika kudai pakaita dzimba dzikatopwanyika dzikadini pakadini nemiti ikatemwa ikadini asi topaziva kuti ndipani ndipamakuya asi makuya unawo chakafarini 1982 asi apa 1982 kusvikana nhasi izvozvizvi dzimba dzakandodonha lendi yake ingoripo because wana wacho vari mumuchii mutaura ukati wanadai mangu yakwaka kana kichenozi mambo tichauya atiko tichadini hawana kuti hatichapadini saka kutopachengeta pakadini because kuenda kwemunhu wakomana chinoendesa munhu hamuchizimba ende chinodzosa futi munhu aenda kwaenda hamuchizimba. Saka munhu kana asina kusarenda lendi yake siyanai nechii nelendi yake. Saka imi mishe makomba maishesa nyamanu muri 2 chitoungadzai masabhweni mutsvagiri vana mawadzi apo kugara asi katati yawatsvagiri pekugara handidokuisa pamusoro pegomo kazotanga muda wamisa because kaitire kakaita nyaya iyi kanotoratidza kuti pana wakahya mari yemunhu musazoye mari dzevanhu haambone dai maiwa wasina kuhiwa mari yavo wadai wakaenda kare but kuti wachitaurawo kuti mambo ndakahiwa ndohiwa kangani hazviiti asi mai wakahiwa asini ndofara nejudgment vataurwa sonozi richadishiri ndofara zvauno zvinhu zvadini zvataurwa nezvakadini zvakabuda chiupo asi nechekutanga ndakambobvunzawo ishe wangu ava kuti iyapi here yauri kuita nekuti just because yange yadiwa kare nekuti kutanga kaita zvishuwa nyaya yakatongwa simatongedini ataurwa musocialistiko zvedu
asi nyaya yedu yakamotaurikana kushuwa asi kuti kuti nditaure kuti iwo wakati zvakatika totaura zvinhu zvakasiyana asi inini chindakutoda zvangu kuti ishe zvemakumbira masabhuki enyu kuti tipewo time frame kuti musi wakati kuitodini panapa padini panzvimbo inenge yavo izwai bambo dambudziko rinoitika manje ndiri kuti izvo zvatiri kuita izvi kuda kutira kuti mbuyawa iwido ichirikadzi haafani kuwanikwa achionekwa ari mustreet asi paine mukana yekuti she can be assisted but kana tiri kuti i-assistant haifani kunga ine maconditions now attached ikaita maconditions attached yakuita kunga pana ari correct akanganisirwa taakutoita kunga isusu taane mhosva manje takakanganisira mai avo hatina chatakakanganisira mai wavo wakazomba waende wasakaenda asi zida kuti tiri vanhu ngatidini ngatidzidze kurarama sechii tati isusu madzishe endai muite basa rataiti muitei muite make sure kuti mai wawana pekudii kugara isusu chakwanisa kutoextenda neiyoyo enini kuti ivi nyangwe kwani ishe saukwani ishe chimuriyo zvamuredzwa ndiani wese munhu ari muno let's assist each other assista ichi mai pane paari kufunga kuti pane karipo kanzvimbo kanokosa kuti mai vanogara ngatikawanika nzvimbo mai vadii wagara handizvo hatitoda kuti tiite unga tiri kuiisa pakwesi papashi patokwanisa kuisa panokwanisa kunga pasina chiripo tokwanisa kunga tiri kuti dombo tsenga dombo racho risingadzikiki handizvo wozi tinotomuremedza wozopedzisira kuenda kupara imwe mhosva futi akutora futi lenge munhu asipo futi kuti zvimubve yes pamusoro ichangamire nedare zvakare ndongoti edu ndofunga nyaya iri kufamba zvakanaka chatachingokumbirawo netatiri kuchera ndechekuti hazvigoni kuti tikupei mutipe time frame asi totya futi kuzodzokera futi mudare rino after 25 years kuti mai vaya vachiri panzi datwamusatyire kana tatodai so wakuziva kuti patinosangana kutanga next week patinosangana ndenda kutoda adza asi tiri kuti ponawo pamba ndopaungarogarera pane dzimba pane nenyaya dzekupotaudza papasugara kana pasirugara it's okay ngapangorambe pakadaro tichigadzisa chii kabva ndataura muza ndati maintain the status chii handi iyi nyaya ichiita sei igadziswe iite sei machimbe handiri kuti hangu ndandisiri kugarapo nenyaya yekuti zviro zvava zvakandooma kubva mucyclone asi ndinorema it's okay saka ndoramba hangu ndichirema tiri kuti nyaya ngaimumirei mamirei makaita mirai zvakadii tiite sei ipere ndo maperere ari kudii yapa baba because pamwe pacho mukuda zvikwezva ndo pakuti it's very important kuti imimi namatiri nenani namawadzi wawirirana ndo pari very chii ipapo pari key andingamugona pari very important hatiti because musakawirirana nawo zvinhu zvinoramba zvakaoma handiti inini handikwanisi kuti rimai because lendi ndeyamatizi munhu akukwanisa kutaura kuti auraiti chimborimai ndiani muridzi wechii wenzvimbo because tataura kudhara we've identified kuti nzvimbo ine chii ine muridzi saka zvaakuitika panzvimbo iyoyo ndiye hakufanira kunge achitaura kuti ngatidai saka what is important ndekuti uyu murume ari apa nemhuri yake ndiwo anofanira kunga kuchiti guide out right chichemu chauya icho chekuti ndomboni mhango rekawo ndodii izvo zvimunokwanisa kuchigara pasi madzoka kupi because hamungabva maoingana zvokuti vanga makatora nawo kadzi hamunotora nawo kadzi this is just an argument zvakaitwa navanhu vasiri chii wasiri imimi there is no need yekuti muswere mukudini murukana
let's learn kuti nyaya dzakaita so katigadzirisa pasina chii, pasina mhirizhonga. Hazvidi mhirizhonga because nyaya yelendi tadhira nedzelendi dzakawanda. Wondevhari 1 mita mheni inodzika ne1 mita, saka lendi ine makuwa tinoziva. Yes, Fanisero Changamire. Ini ndinotenda hangu conclusion kana kuti judgment ya Matiringi. Pana uya wanga wachitaura kuti pane munhu ari kurima. Chokwadi hacho ndechekuti dai ari iye anga achirima, ndaimupako mukana kuti arime machangamire ese achiri kuvatsvagira pekugara. Asi chokwadi chiripo ndechekuti haasiriye ari kurima, ihama yake iri kungoita sei, iri kungorimawo. So sezvo mapa judgment yekuti inini ndochidecide kuti panorimwa kana kuti warima, inini ndongoti ngawambomire zvawo wachibatsirwa nemadzishe kuti wawane upa tatenda. Right. Asi ndikuti reni asati zvapera because Mati kana ari kurima, asi kana asi, it leaves the room open. Yes. Kuti iye kana muri mazwa maizvozvo hanzi kana murimi uyo haana kuzvinana, asi kana musimi stop. Of which ndinotoziva kuti haasiriye sei ari kurima. Kutorima ke mumwe munhu anozokunya. Aiwa, tutoti iye munhu wautaura iye, tutoti vanoti waende kumubvisa haacharimiba. Iye mai waite sei kana wanoda zvokurima worima, iwo mai worima, asi aripo wamuziya iyo ngaadini. Thank you. Ande kumba next case.